ngaitendemwari upenyu hwakishoma kekeshoma kuna yose sio mwana wake penya shashukuru. I always watch you on Facebook. It's time to meet when I'm sorry. My brother here, I don't know how to Mpumalanga. I've been far in the origin. Long back. Then I'm Pastor Josh Case, and my God bless you, and I'll get Renyasha. Genesis 2:25. Genesis 2:25. And they were both naked, the man and his wife, and they were not ashamed. Then I skip to Genesis 3. Genesis 3, verse 11. And he said, who told thee that thou wast naked? I was worried the challenge in the moment. I worried now you are naked. Worry am worried daily information. Who told you? Problem is you actually problem. But the mother was quite this a problem in the so you have to set first. Very worried the information. Who told you? Genesis 2:25 years they were both naked and not ashamed, which means shame just came on them. They were naked. Naked. Bible writes they were naked before eating. Before the devil they were naked. So when the devil came in, akatika mchero wasina kutenderwa kuti ndo vakadiscover kureva kuti vanga vane dambudziko but vanga vari mureni yekuti aoneke because they were covered by the glory of God. Let me help you with this statement. Do you know the perfect will of God is divine health? Healing is subject yemuna akunikana pane zvinhu zvinhu mwari vakuratidza simba ravo. Saka nyemwe tinokukura kuporeswa kugoita munhu anokukura kuti ne 30 years neno chipatara same church ndimwari unoporesa but the divine of the perfect will yake inonzi divine health. Mark 4 verse 6. Mark 4 verse 6. There are dimensions in God. Zvekuti good seed mbeu yakanaka pakaiswa paivhu rakanaka imwe yakakura ndobva yava 30%, imwe ndobva yava 60, imwe ndobva yava 100. A good seed per good soil, but yield yacho is different. Which means muna mari mune vana vadiki, mune majaya muna baba. Did I write to you, let your children because your sins are forgiven. No. So there are 3 dimensions: children, men, young men, and fathers. So mwalimu category maximum ali 3 anoparita sekdara. Kutipani nguwa ya anopa Lord speed yekutomanya kana Elijah wakapiwa speed kubva pa Mount Carmel. But pani nguwa yokuti mwari unoshanda nemuranda wake Philip zvekuti aachamhanya akudisappear. Is the same God. Wokuti apedza kubabatidza muranda wakandase zvati so happened kuti akaapia Azotus. Ndimwari wakupa munhu speed Elisha akamhanya kudarika mabhiri saka mambo avo. But there will come a dimension yekuti haachada zvespeed. But munhu akungoapia kwaanofanira kunge achisvika. So bhuku raGenesis rinotiratidza kuti vanhu they were naked, but the shape was not there because they were operating in the dimension of glory. Tine zvinhu zvatinonamatira ende Mwari achitotiitira, but unoziva kuti kune realm yekuti zvinhu izvozvo handizvo zvauri kutsvaka. I'll give an example. Hakuna munhu anoda mari unosanda kushandisa mari. Unoti une zvaunoidira kwete kuida. Haudi mari uda kuishandisa. Unoti zvaunoda zvinotekwa nemari.
Saka iwo hoskuda mari, but mari it means yokuti uwanicha uri kuda. There was a day, like today, when I was street preaching Pamuta. There was a day, but one revelation concerning these things, Genesis 2 and 3. But my mother demonstrates as so that is for me to preach. Why? Nai bakuma no banamira baflow no bara waterfalls. Baflow ibas no banamira ipa there is a few. Munangari mashule kwa no vaya shimanya. I know I'm the one paying. No baba. Then I'm seeking each down tenga. Munangari said power no what I'm the one paying. No man lawyer no town. Wakoma na ipa ni pa wakano no ipa someone else chipa guy I'm the one paying. Scripture ya no vaya ni upandiri. Kujikune remu ya kuti awushashabisa mali pane chinhu chinodabana unoshandiswa namwari. Ndaitoida kuti ndidire chiwo ndokubva yatodirika isina kushanda. Ndokundakadzwa miscripture inotanzi maikutenge musina mari. Unotenga sei usina mari? Because naturally hazviite kutenga usina mari. But there is a realm yeglory, yefavor, yegrace dzamwari zvokuti chinodhura uzoti chinoita mari but unacho. Zvokuti chichida vanhu vanokubvunza kuti wakachiwana sei, wakazvifambisa sei, unoita magiraki kuti uachieve chinhu ichi, hauna dhirira unonongedzera. Iremu, igrace, iglory. Saka they were naked. Vanga vasina kupfeka, but yanga si problem. Because the shame was not there. So munhu adiscover amuremu yekuti ane kwakunzwa imwe information. Was information Mwari ndo yavachema nayo kuti who told you? So they were in the right garden, but the message was wrong, but the garden was still the right garden. So you can be in the right church, but it takes understanding spiritual maturity without this message is wrong. Now the same food where we can change the Bible for the devil and it's again to move the mind to work to say that in the mind. And if I never get out of the deliverance, which are the spirit of limitation. And there are therefore no self-name results not to put on a matter. So I want to not that because of Banga. But their eyes were opened. Those were very naked. Which means 1 hour, our husband was blind. But their eyes were opened. Like that, when I'm but kuona muremu ine Mwari is no problem. Saka pavakatenga vhangeri risiri raMwari, meso akavhurika vakatanga kuona problem. Yet problem vagara vainayo, but vamwe vasingatenderwi kuiona. Vanga vasina need yekutora zvokupfeka nokuti vanga vakapfekwa neglory yaMwari yaivatadzisa kuona vasapfeka. So time yakatanga kuona vagara vachiona, but vakuona the negative side, vakuona ma-problems. So uchaona kuti prayer life yemunhu iri guided neinformation yemunhu. Pane munamato waunoita denga rinotozwa kuti munhu ari off track haazivi Mwari. But ndosaka arikuzivisa Mwari kuti ndiitire chakati. But dai aiziva Mwari zvinhu zvaari kuti ndiitire zvakatoitwa. Inyaya yekuti akuona nakedness, but agara ari naked. Haana kubvira agona kuunderstand the glory yakaita mukava. Pane kuti munhu haana matire the glory to come back, akatanga kufika mashizha. Remu yaanga iri greater, iri better, iri far above. Pane kuti haana matire kudzoka muremu iyoyo after the covering yemashizha. Ina hava jokes, I'm still preaching. Lakati musikana akakurambira kuti hamuna mari. Pane kuti utsvage basa unotsvaga musikana no problem yako. Hamuna mari. Chakurambisa kushaya mari wakutsvaga musikana, utsvaga basa uite mari yacho. Ini kuchikoro kwandakafoira. Chikoro kwandakafoira. Saka ndofuna kugara uchirohwa. Saka chaitirovesa kusaverenga udofo.
But instead you think they improve and ndichiregera kurohwa. Ndaipfeka zvikushoti zvejiri mukati. Ndaigadzira defense kwete improvement. Saka pamusoro covering. Pane kuti Adam naEve vakugame pana Mwari kuti Baba tidzokerei munyasha dzatinoziva makatipa dzekuti even munguva yekutambudzika hatione nhamo. Vatavanga vanga kumaneja nhamo iripo panoti vadzokere muremu isina nhamo. Ndaitarisira munhu chimo upfugama kuti Mwari tidzorere kuikwe kuti even ndiri naked the shame is not there. Vadakati ataakushanda nezviripo ndobva atora mashizha kwakuzvipfekedza. Jude remunhu was taking care of the garden, but in disobedience the garden was now taking care of the man. Ndiye aifanira kudhila negarden rakachirishanda, but garden ranga ratoo covering yake. Ndobva atora mashizha iye anadzimai ndobva vapfeka. Mwari vaona kuti ndo remu iri kuoperetsa nemunhu haasvika kudzorera muremu chaicho yangu the origin of the perfect plan. Vakauya nematehwe ndobva variplesa mashizha emunhu. Pakureplace kwake mashizha nematehwe, it's a picture yekuti you can't get animal skins pasina mhuka yafa. So which means Mwari vari kuti Adam ukadza kuunderstanda kuti nakedness yako waatakwa in both sides. Spiritually you're falling down, you are not naked in the spirit. So you need the blood of the Lord to cover you. Saka usati wakava kushama kwako panyama washamiswa munyika imwe yandosaka wakuona zvisirizvo. Saka iye anga akuvhara kushama kwake achitadza kuvhara chivi chake chinotoda the covering of the blood. Pane kuti atsvake gwayana rinodeura ropa kuti chivi chitegeremu akatora mashizha akapfeka. That's why I challenged Muhammad I've discovered that the cross is a wooden stick. The cross never saved man, but the Lamb of God, that is Jesus. Saka Jesu anasifu wanochita isokuita zvevanhu unita danda unita muti. And guess what? My cross pakaenda vanhu 3. My cross akanga ari 3. Unoti haana dhiri. Chine dhiri akaenda pamuchinjiro. Saka mweya waAdamu ndokugumira pamashizha, ndokugumira pamuti asingatsvage chakaita pamuti anova gwayana raMwari Jesu. So prayer life yake haisi kudzokera mudimension yeglory. Chaakuchema ndechekuti aiwa takashama, saka ndanzonzwa muchifamba ndazohwanda ndikazodii ndikatora mashizha ndikapfeka. Akuda kuoperata mudimension iri lesa. Saka tsika yaMwari manje sekunamati kwadaverekwa. But 30% anoparata according to understanding. Those who know their God shall be strong and do exploits. Knowledge is the bottom key. Level yako yekuziva ndo kind yaMwari anoparata mlife mako. Iye muzhinji mukuru vavanoti kuGalileya wakaita minana mishoma because of their unbelief. Haasi mushoma but pane paanoita zvishoma. Haaite zvishoma nokuti iye mushoma muzhinji but ari kushanda nelevel of knowledge nemunhu. Munhu anogona kutovana Mwari chaiye but woshayiwa chaMwari chaicho maari ena vaexplain. Chapa Jesu kuchema. John 11:35. Jesus wept. Anochema iye achiya kuzomudza Lazaro. Ari kuchema vafirwa vasinga understand the level yake Yesu Kristu. Because kuchema kwako kuti dai manga muri pano, it's an insult. Kuti mune chinono. Kuita kutemba iso bati muzo time ambate. Dai manga muri pano is as good as this kuya kwenda kuchashanda. That was a big insult. Iye ari the same yesterday, today and forever. And the animals are not late and when the latest. I'm going to knock you back. Very time we get such a waiting alarm. So, could you understand now? Just like the Zotan Gravani, so Achamuka on the last day, on the resurrection day. Jesus, what is error?
I am resurrection. So resurrection is not a day, it's a person. Like a book that John 11, Jesus I am resurrection in life. Which means resurrection is not a day, it's a person. Which means the rest here, the original Sabbath is a person, not a day. Auchake kuzorora pazuva, unochaka kuzorora mai cheruzuva. Haina problem with Amazon. Saturday. Alright. Mariam Sikamu, day 6, day 7, what about Sabbath, a holiday to God, the Sabbath day. That's fine, which is the 7th day. But ukaremereka zvakanaka Bible rachimanje. Mwari anatanga kusika nyika on Monday, Tuesday or Wednesday. Akatanga even before calendar. Saka inonzi 7th day tori mystery haisi pakalenda. 7th day yaMwari haisi Saturday. Saturday day how the earth rotates around the sun. And the Madame Samaj knows the sun is well, let's see what day number 3. Days already be rotated. And I'm not Genesis 1:3, Genesis 1:13 and 14. He created the sun to move over the day. When was that? On the 30th day. Saka 8, Yagamu Kaputiba calendar. All I can tell I don't know what's in the book, but I'm shifting to China. Can you tell that the Bible is so much? Kana Joshua akanamata paonera Gibeoni napindira akatizwa mira zuva rikamira saka Saturday asisi Saturday anile sikuti Bible inonye kuzvamo katinoziva Saturday is not a Saturday. So information yako generation yedu alisisina challenge umbele lack of knowledge. In a lack of the truth, knowledge you want this. The devil in Chawanza in knowledge, but the truth will remain the truth, and the truth is the message. I am the way, the truth, and the truth is Jesus. Sakaye Kristu kasamusiba mukasazira iye anovachokwadi. Unoshanda information yesiriyo. That another was saying to us, and see, I'm teaching you, Sarah, read the Bible. The Buddha Sarah, why? Because I teach the Bible, not teach them to teach them to eat. You must lie. The Bible, Mona, David, and all of that's why we are the Ramkas. If you read the Bible, no, they are in. Sarah has to rightly divide the words. Information ya winayo. Doki, who told you? But if I want to who told you, what do you want that the master? So I mean, I actually didn't Bible, but no, there are times that you need a personal revelation. No, this was a right one. I'm not actually telling you. Why? What about the Samson? I'm not about what you say. What I tell you, must be over. I'm not the fool. My God. She got to know how to know what to do. Like what I mean about Papa Maggie, there's not enough to batter. But when he came out with power, I got to put a Maggie. I can't never help you. I got to put a Maggie. He came out with the power. But who can I've got to tell you power. So now they're putting who told you that we are naked? But when we ask me who told you, who told you shama? They were naked and not ashamed. The shame is the
sava glory yamwari. Zvimwe zvinhu zvaunoda zvitori zvidiki dai wada Mwari anokuwanisa zvinhu izvozvo. Ndakudza musona vana revelation I was shocked. Zvese zvadaida kuita nemari hazvina kuitwa nemari. Mwari vakazviita kuti iparidzike mushuru wazvoona. Chimwe chinhu chaunotsvaga hachisi muremu yamatsvagiro ari kuita. You need to look for him. Mutsvage. Akupe the glory, the grace, the favor. So yaida is a lack of information. Tell information dzakawanda panyaya yebhutoti. That's why Moses akabereka pakatoiswa Miriam akagara kurwisi naRiver achitarisa kuti mwana kunongwa naye. Sei zvazviri necessary. Ana mai vese vaiti vakabereka mwana mukomana mwana aiurawa. Saka mukavonga kwawanda panguva yako. Hazvainetsa kutsvagano yamisa, but zvainetsa kuziva the real mother. Ufunge kwakawanda mukaka kuIjipti zvekuti wese abereka mwana mukomana kusara nekukaka chete. Mwana saka anotsvagwa Miriam. Why? Because Moses anofanirwa kunwa the right milk. The right milk is the right word. Because the word of God is just like milk. Saka wakaona paiti naFaro akuda siyai mombe anga akuramba ndi Mose. Because aiziva kuti zvine mabudiro kwete kungobuda. Mwari unoti kuna Abrahamu vachabuda but with great substance. Saka ukanaka substance kashota hatibuda. Iyo kuti so long life instead nemunhu angabhoikana. Hakuna so long life kune the life that God desired. Chikuru kufema kuma kufemereka uko. Pausi kufema musho. Who told you? Warrior Jehovah information. That's why Jesus Baruya was to a better position yake chaiyo. Because that Jesus is the weight. Because chakali muna adone akaleta the real weight. So the real weight is Jesus in person. Saka Jesus Baruya malibakuza the weight. Weight noyakayata muziko kubuni. Nokuti kune mamwe maweights anga kupiwa. Pastor Snake avakuchinje church vanokuveremo. Aumbiri unotanga kubuda mugadheni unoparidzwa uri imomo kusvika kubuda imomo. Information ndo yakalida kuti Mwari vave waridhiri munhu. Who told you? Waudwa nani kuti wakashama? But you told they were naked, not ashamed. Wanakuta anda kukusika kuti uoperate muremu yekuzvipfekedza. Namwe munhu yekutanga ikuva lonely akaiziva asi munhu ndi Mwari. Nokuti Mwari ndo vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Asi munhu akati shindiri ndega tikunakirwa. Mwari ndo vakati hazvina kunaka. Munhu anga ari muremu yerelationship to an extent yekuti aifanirwa kuita wardiri nhamo yemunhu ndi Mwari. Kwete munhu kuita nhamo yekuti anenge akuzvibatsira ega. Adam aitoda mukadzi but akasingamuziva. Ndozvaaida but akasingamuziva ko akasatamuona. Munhu anoshanda nezvaanoziva. Ati Solomon was the richest man in the Bible. Akasina funda. Hapana paakamboida kwaanoiziva. Kana akudzi vakasina. So nokudzi. Imanje munhu kushanda nezvaanoziva. Mwari vane glory yakaisa pamunhu yekuti munhu akaopereta mulevel yeglory iyoyo nyangwe aine nhamo iyoyo haaione ende haaizive ende haatsvake kavha mairi nokuti wakakavhwa nenyasha. But munhu adonha manje haana matire restoration kudimension yeglory. Akuda small. So you don't know what I'm going to do small. But
there is a realm in him. Your presence need glory is more than anything else. Kunizitwa na mali zokuti ukava unachikukura unofunde no adawotisimbisa. So interest. Indana kwa scripture kama ni challenge yokuti unaifeed wa Elisha, aifeed wa nyama kungu. Sio chingwa ni nyama, ndio zama kungu wa pekeche. Ahapike nyama. Hakasika kushubishi, haitopiwa chikafu cha chakaipa. Unatukune kwa shaibi ipo. Bible anakambo lanza kwa shaibi kwa kupi. Leo tutakuwa supplies. And this aspect down here, which is head over because part of others of two muscle, and I shall put some more flour. There is a realm. You go by the command. Dimension ya glory. Ya mtu wa mshwari utakurira. Mu glory shirimu. Saka perfect view, greatest dimension. In divine health. So you know, kudenga ushadema magifts atina, boza kwa Mungu. So that you should ubasha sashita partake kwa loss. Boza kudenga mnali cover. And Baba Boys and that's the no miss second. That's what they are making. I am and it's that's one. The top person was this second. Just no part I will with you. Road was a roll up. I give you my compliment. It's a dimension of glory. Unaona nasekuke mnaanazo nokuti unaye mwito wako. They said, so unasuna matira kuti one stop back to that level. Kuna matira kwa kwa with things because akabva mu glory akaenda mu level ye things. Azana kabisha mashija tukasashia matira kana nenda munyatsa chaoneka mushe semungu. Ngaba waitooneka mushe semungu usina na share. Uri naked. Ele usimuliziwa. Saka attack ya devil information. Information ile tutulenge mwana. Uite fungwe mutasindawa kutsika sana na sheti. Kana shoti ya kwa sasa madaro kwa daraka wa mama. Kutoshifekeza kutozamani kuzimeeli ya somo kutikana nisira wanaenda kufa kufika tena. The devil has an information you go to come on a man. Wow, kupenda na kutuone hiyo ndio hiyo. This fellowship you go to the glory will always be in you. Sa problem yangu ndio kutisaya asiku na matira kutoka back in glory. But hapo ndio kuoperate dimension issues. Information ya mahali yakampata another dimension in lifestyle. Alright. Kana Bible city munachitupa and you eat out of sweat. Uchaja malisi gara. Kutupa. Bado tuone favor ni kutupa kwa anga chitozo ya gatu. Bali kutupa kwa mdazi kutupa zutu kuitoa rasta kwa kutupa. Mkazi na kwa kutupa zutu ushauri watu waneni baba kupona kote kushaya kupona. Usitopona unataka kwa watu wasoba Twitter na mama. Roba ndanaona kuti kubalaka upfekedzwa mateve ropa rakabva siri munhu haagoni kutundika kana ari ropa raKristu kutungwa kwese ndimutone blessing mukati haachatukiki Adamu wozi akamushaugwa soswera achizwa you eat out of sweat kwaurikuenda kuchamera minzwa but minzwa haitadzise kudya kwako which means watone grace pasweat yako yekuti even thorns cannot hinder progress. Mukati atova nevana iri punishment. Tungwa zvekunoita matwins.
It was Mateo. Peter Ashibata, the name was slain before the foundations of the world, which means the operator a Calvary in the spiritual realm. Kesa ichakuna kubata kwa Mungu. Pese babu za kutukupa ili mumitu waimo aninga chimoja. Glory akata kuna matira. Yendo tiche na mwanasi. Ndiwe lifestyle ya ndai kuna mwana. Yekuti vanhu vakatidadira nezvinhu zvavo, glory yaMwari ngaikavhete area. Vakatapa kurongera pawo pasvike, glory ngaikusvitse. Zvekuti vega ngavabvunzana kuti vakasvika sei, ndozvaasi chibata chedu. Pane masvikiro anoita vamwe nemastrategy avanoshandisa, but chinonzi glory isurprise giving. Kune vasvika vamwe vokuti vakasakurongera usvike, asi nyasha dzake dzinosvitsa. Tinatoita mareunion ekuchichi ekuchikoro kuti makafunda mese munhu unosangana chinhu cheche. Chisikamuka kuda kuona kuti wapata. Chichena asingatifanire kusvika naMwari anowanira nyasha. Ndida kutobvunza kuti kuri rinotinayo wozvapo. Aiwa titamure mota dzavo wakomana zvo. Tamuzotorawo ningi. Urume uswa group torai ningawe. Takutorawo vamwe. But murimo muchikurukura mugroup ndinobohwa, group rekuchikoro kana kufunda ndinobohwa. Woza anditaure maachievements esweat neintelligence. Ndinoti ndikataura chinhu ngati igrace baba. Ndinoti ndinotigire. Watanga grace. Andina chandakachibva chandinyanongedzere kungwara, kurongeka, kugona. Kungoudza kuti akomana dai dzisiri nyasha. Ema ndikakura futi. Iremu yakachibva neumwe wangu neintelligence. Iremu yavakasvika nemaconnections. But hakuna akatiwanira nyasha. Remu iyo inonakidza, haunongedzere zvakawanda. Unonongedzera kumusoro kuti kuna ariko kana hanya noupenyu hwako. Rako rinototi pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. In the beginning God created the heavens and the earth. Nditani ya birita wanoda. Birita wapanya atanga nerufu. Atanga nerufu nga. Atanga foundation westa madziro tulika rufu. Kanari Mwari kuzvityise atanga nerufu. In the beginning God created the heavens. Tani changu wazisa earth. So chakaita kuti denga rinamberi denga risina chinosapota. Iye kana ataura shoko rake rinobheka zvinhu zvake. Saka Abraham achiti Zimbabwe amadza kundisumudza. Why? Ndakusumudzira kutsana kwaZinotora credit. Ndakazomujeka kuno zvaina makari bali pane zvatomunetsa mishaka. Saka marati bhaipo pandinomuisa kamuromo kwake ipapo. There is a name yekuita kwaMwari. Inoda kuchemerwa. Restore me back, Lord. The dimension of glory. Yekuti zvikwanisiro nekurongeka pasina ndiye anosumudza makombe kuda muguruwa. Machinga ngaakubvunza kuti maitawo nezvenyu dakana ndiKristu. Ndaikurukura nemwe mudharaso wechibheti chomurungu chibva kuIsraeri aenda kuIsraeri. Aibvunza kuZimbabwe unoita nezvenyu ona kuti street preacher. Ndova nditi come again because hazvimake sense. Kuparidza on the streets. Saka wauya sei kuno kuti vanoparidza wacho ndiyanofunzera izvozvo. Kunoona futi kuti Mwari anoita munana muchechi, anoita munana nokuti unotenga. Chete. Without faith you can't please him. Not without church. Saka achiti vanhu vangu vaparara. Iyi statement yainirwadza. Vanhu vangu vaparara. Ndei kumoregerera sei? Because they get knowledge. So knowledge iri mushoko raMwari. Ndakazidiscover kuti kuverenga Bhaibheri hazisi chipo. Ende unooneka rizire kuti handingaverenga so handirinzwe. Saka handiverenge.
mulanda wakandasi aiverenga asingatwi Mwari ndokupa vanhu kuti asikunzwa ndobva vamutumira Filipi kurati kusanzwa kunodenda Mwari kwete kusaverenga kuverenga usingatwi kunodenda Mwari manje wauverenge nokuti hakunzwa ndaba Mwari washanda kusanzwa ikoko kuti akunzwisa hachisi chipo kuverenga Bhaibheri chipo get information. Mark 11:24. When you pray, believe so that you receive. Believe in as pray that. Believe in kutenda kukubaba information ya wina pa kusimama wako. It is that prayer really answer. Pray, believe, receive. Pakata kana believe. Apana pray, receive. Pray, believe, so you receive. Ukataka discover ndicho kwa mtu mara mtu wamina matu. As shocking news. Anopindula munamatu, kwete munamatu. Scripture ndaiswa hapa Matthew 6:6. Girls walikuwa reposit sana hii sure it's all about. Mwari anonzwa munamatu. Prayer ino attract attention. Zvaunoita zvinoattract rewards. When you pray, the God who sees what you do, what you reward, is connected to doing, not to praying. Saka nopinzari zvishona matasiri Mwari anonzwa minamato asi anopindura minamato. Darainzwa minamato zvipindura minamato daita haiti patakabvira. Scripture ndeyazvo ndichalecho taiwa prayer ino attract attention. Amai vanga vafirwa nemwana vachienda kunovigirwa mwana pagedhi re9. Jesu akaona vachichema kuenda mari akati mai nyararai. Haana kutanga adresa chitunha. Akaadresa vafirwa kuti nyararai. Vanyarara ndoka akanokutsa kufa nafa. Which means kuchema kwakaattracta Jesu kuti ataure navo. Kwete kuti vamutsire mwana. Ataura navo kunyarara is sign of faith. Kuti chaakukunyararidza haisi miracle, but the one who can do the miracle. Your knowledge concerning him. Munhu arikuenda kunoviga munhu rodhinesa anotoudzwa nemasako kuti nyararaikani. Chete ndaramba achichema parikuti nyararaira kutomuperekedza futi unorasa. But uyo arikuti nyararai akasiyana nevanhu. Ndosaka vakanyarara vakamutsirwa chitunha. So prayer attracts attention, but what you do attracts reward. Matthew 6:6. Kuti ive izwi nyatsoinzwa mukomana akati kusikana I love you ndoda kuroora kusikana unogona kuramba. Ukadzoka after eye unosvika musikana yakaroorwa. Zvokuti unoita mubvunzo kuti ndozvadaitaura ka ndopaanokudza kuti ndakuramba kuroorwa ndairamba chaitaura. Iwe uchitaura ini ndichiona. Imba ndoida bhatara unonyura pane kachiona. The God who sees what you do will reward you. So the person anenyaya more than the story in the person. Zvauri inyaya. Paupenda nenyaya pamberi pamwana, iwe wachotori unyaya futi. Zakaya kuda kuona Jesu, kuda kuona Jesu. Jesu akaza nyaya igumire pakuona anatoenda kumba. Nokuti iwe pachakumba mako uri nyaya. Une mari dzavanhu hobho pati panzarapo ndokuona sei. Iye munhu wana akachakashitira vanhu wani. Kumacha, vanhu wana akakugara. That's why it is inspector nekuda because of evangelism. Vanhu vaidzivisa Zakeo kuona Jesu. Vakatozodiscover that's not the atatomudzivisa. Why? Jesu aenda kubana Zakeo. Zakeo akadhomoka ega ndichiti mari dzevanhu akadzorera vanhu mari. Kureva kuti vanhu pavaidzivisa Zakeo kuona Jesu vaizovharira mari dzavo. Church inofighta evangelism irikuzvifighta. Because wacho achatendeuka achaisa addition to ministry. Jericho inoti challenge mupfupi lyanga nemari panokwamboremba mahara kuJericho ayakanaiti ikureba usina mari mahwani shapari yako munofari pamahwani asi. I don't know, my time is done. My prayer yet Mari to the river from Zokela. There is a realm, a dimension in you. Because you're about 40 years in the wilderness. You're in the wilderness. You're
Lero there is what imagine kumukira kuchimba nikunyama maneno. Unaona mtibeka hiyo. Mose ministry yake mbaka maiki mateni kuchimba. Klika chai kunyama kwa uzoka. Tishabu bele ngoma. Ngono tibeka ile. Iki chukua nusa kupita Kenani, bakuru Kenani wana. Bos Kenani kumushanba, genda kumu machete. Sasa kusaka waka jua fort. Yanga ya honiti. That's a dimension in you. Let's sing it for myself. Baba, nikasiri. Ndiye ndio mrembo. Ya kuona kuita kweli ndani kwa kuita kwa vitu kwa mshindi. Larama upendo wewe nani ukiita kwa Jehova even lifestyle. Kwani jimchaunu funduka pa kulise kwani ndio shakati. Larama upendo uniti dai jojo. Sabona wabisteta usamu kwa testimony mtakataka takama tini kwa sausage. I see testimony in lifestyle. Akaroba ulikamfagosi unokula. Unaona ndio mwana kifamba ni mkubwa sana. Chini na nyama. Muri woga. Your lifestyle. Ina kuredio. Iki unaki wa experience amari once. Iki mbona mali. Na pete je mtu wewe ndio watu ndio mali shashi. Itike fea ni mwili. Ikunzie mwaru. That's not much. Nakai testa glory yo inotapira slide. Yakuti unochata usina kuita budget mchato. Akadini andaka fika Mungu wani okulanda nakatona msipati zaba YouTube. Akafona nakuna msipati zaba sina lini makachata unoda ilikataki kuzunda finwe. Unoda. A second late, she paid everything. Mtamuone akatwate na mchato wake wewe was the first time to see. She said the manifest in you for everything. Chetu bandino pina na watu za kukupa ya mchato wangu. Kama hata kwa problem kama mtapa kati ya kwa rasa hapo ni juma. Nasema kwani kwa. It's a rem. You can't know what whatever the patient, you can plan to drop us to chat him and him. Kuna lema ya kuwa tutazo. Wale must take saka kama ni msiku. Yake ya imagines ba. Sio kwa tena shule ya kama mtu wangu. Sio kwa wewe kupiga busy. It's a very important was for almost so for even the trip to Israel, somebody from Ireland paid for me. Takapesa na mtela vipi for the first time. Ndio sana timu ndio shuka tafara. Anamleta timu yote tena iko. Kena na mwezi yote kwa hivi. We are not surprised. Kena ni kwa fio. I want us to pray. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. That realm. You're putting young men in Sinamufeka. And this was a sham miswa. As you put in the shame, it's a piece for the Yasha. Mukushai one Mari. And he shai one Motokat. Mukushai one Mari. And the death of God. Tanama Tanakutenda na Motibo Moshene. Thy always study in a match way, Baba. Thy always in a match way. That realm, Jehovah. Yami Anaka Shama. But the shame was taken away. Mungu Shai Wagasa. And the Shai Wechekuchka. Mungu Shai Wagasa. And the Shai Wechekuchka. Nobody Jehovah the Mfuti wangu. And in a Janino Shaiwa. Muchene. Tungamina imba yangu basa yangu. Muchene. Economy no wata chinoshakaoma. Dilukuna matina kati dimension. Mungu kushai wa mali.
kupura kuwakaimba kukuvaimishaya wabasa nichakupura zvinoshamisa nokuti munonzi zvinoshamisa muchina warugare rakatamosa mendeka redabalakiatakala mazambe ribashate malikata mentaparadiasa ribasateke. They were naked and not ashamed. We thank you, Father, for your word in Jesus' mighty name. Amen. God bless you. Please put your hands together for my big man, God. You can do much better than that. Clap your hands for my big man, God. Come on, come on. Hati sasa ikula roho na mfano sana. Roho na roho.